Makadi muri Zimbabwe zitanje kwa chablantran kumalo tirimudzimbo yenu yekuve tichimbotarisawo ma inmates ari mukati muno nematarenti avo nezvavanoita vachibata bata panguva ino tina sekuru wedu anoitwa Itai vanoita zvekusona putsu mirai timbotaura nawo timbotswa zvakamira sei makadi sekuru tiri pangu makadiwo tiri pano mino kurisei kuno kuna kuno kwaka simba mino kwa munopa kurisei Andizvo sekuru tida kusatisangana nezvakawanda wana sekuru tingada kunzwawo kuti makapindiro mukati muno nezvaiyi Muno ndaka pindira nemhosva yekuti ndakasungwa ndakari mambanje. Achitsananguro sekuti zvakafamba sei. Ndakari mambanje. Kuri mambanje kwandaka ndaita rangari donzo rokuti ndikwanise kuendesa mwana wangu Godwe kuchikoro achikubvari grade 6 ndichiri mambanje iyoyo. Akazonyora gore rakapera grade 7 akapasa. Akaita 13 units. Saka hizi nukutawara kununda kakwani saa kumiti saa kusekendari. Ndiho panda kabanda sungwa mwana wangu wa shitanga fomu hani. Sekuru saka maka sungwa gore ripi sekuru? Ndaka sungwa gore ripi muna July. Musi wa 18. Ndishipinda mstokes kuma polisi. Ndaka sotongwa musi wa 29 August. Ndishipa ndatanga kupika. Ndaka vaku 14 months. Ndaka shuka mprison mwana munda kabanda pisiru wa 4 months. Saka kutaura kunoku ndaka ndiri kunopika 8 months so far ndapika 4 months kwa sara 4 months saka mapajwe ndikubuda kase ndapajwe ndikubuda ndobuda musi wa 29 April saka mwana wenyu sekuru achiri kuenda kuchikoro izvi achiri kuenda kuchikoro izvi akazotorwa nekamfiti vakazondibatsira saka anomboya chimbopota chachikona here asati ambouya ari kugara nehanzvadzi yake sekuru saka tingade kuzivawo kuti panguva inoyi muri mukati menzvimbo ino ndivapi vamwe vakambokubatsirawo vari kunze vamaimboonana navo kana vaimbogarisana navo ndina mumwe munhu akambondibatsira ndizvo sekuru mirai tichimbonzwa nyaya yedu yebhutsu uchipo izvi kugadzira bhutsu makasvitanga rini izvi nda ingozi sonera kuti dzangu ndiri panze asi ndazomuno ndakakwanisa kuzoona kuti ndakatozokwanisa kusona zvakadarika zvandaiita ndiri panze saka ndatoone ruzivo kusona kudarika zvandaiita ndiri panze dzamune muchitona mukati menzvimbo ino ndedze vari muno here kana vari panze ofuti muchidzipiwa muchidzionewo vari mukati muno ndinosona bhutsu dzemaofisers avanotichegeta ivavo ndodza ndinosona dzevari panze kana ivo vatouya nadzo ndo vanotipa tichisona asi ndinongosonera ivo vana sekuru vanotichegeta saka vari panze paunouya muno vachajawo handigone kuziva kuti uyu ndeve panze asi kutoti kana dzauya navana sekuru ndo vanogona kunga vatoudzi endai mondisonezerawo ndo vanotondiudza kana vasina kundiudza ndeichingoti ndedzavo saka chipo chekusona bhutsu ichi makachitangira makachidiscovery makachitanga rini ndaingosona zvangu ndiri panze kubvawo ndichizvisonera bhutsu dzangu asi ndakaona kuti ndaikwanisa kutosona vamwe vanhu vachitouyawo vachitoda kuti tisonerei asi semunhu ndakanga ndiri murimi ndanga ndisinganyanyi kuita nezvazvo zvakanyanya asi pandakazopinda muno munhu sekungwa munhu ndipo pandakazoedza kuona kuti kusona kwandaiita kwakatizenge chiri chipo changu izvo ndaa kutosona kudarika zvandaiita ndiri panze saka iyi yamuri kusona iri pano iyi yanga yakadii kuti yanga yakakwatuka suo mberi kwaenu kunosvika bhafu nehafu pakati paenu saka izvino ndatosona yangosara kusvika bhafu yacho kuti ndipedzise iyoyo ndotora imwe yacho zvakare materials manje yekusona mtsunda neshinda yacho munozviwanepi mitsunda iyi tikakumbira kuna ana sekuru anotichengeta tinopuwa maturusi sando nemaakiso ekugadzira mitsunda iyi shinda idzi tinotumawo maekirasi vanoenda kunze vachitigirawo shinda naiwo ana sekuru anouyawo nadzo tichiwana zvokusonesa tichibatsiridzai kuti munge muchikwanisa kusona bhutsu saka sekuru ndezvipi zvidzidzo zvamadzidzowo muri mukati menzvimbo ino muchibatsirikana nazvo izvi neizvi ndangodzidza kuti pakurarama panongoda kurarama nechinhu chaunoita zviri pamutemo chisingadiwe nemutemo usiyana nacho ndozvo zvandatsidza
zvose kurikozvimwo zvamukubatsirikwawo nazvo mukati menzvimbo ino timzo bata bata maoko zvemaoko zvekuita zvisiri zvekusona zvimwewo zvakasiyanawo zvamuri kudzidzawo. Ah, ndiri kudzidzawo kuti kuchengeta huku kwandinoona kunoitwawo mukati menzvimbo inei ndinogonawo kuzobudawo ndichiitawo project yekuchengeta kana huku nekuitawo magarden iwaya mabindu. Ndirikuzvionawo zvichiitwa saka pfungwa dzangu dziri kutokopawo dzichibatawo kuti ndikabudawo ndotobuda ndakaronga kuti izvi ndiro zvandikuda kubuda ndichinoita. Sasa kuti chishuwo chamunacho kune vari kunzewo vari kuteerera vari kunzwawo nyaya yenyu nemafambiro ari kuita minuti murungade kutaura kuti chii? Ah, chekutanga ndinokwazisa iye mwana wangu Karen ari pautete primary secondary school ari kuita form 1. Ndinomukwazisa zvakare nemudzimai wangu Judith Makwanya nemhuri yangu mwana wangu first born Sydney Chumbiri anomuteedzera ari kusouth Africa Rejoice Chumbiri neanomuteedzera ari kuDarwin Itai Chumbiri nemukomana mumwe anomuteedzera ari kuHarare Tatenda Chumbiri nemumwe mukomana ari kukumba ikoko ane mudzimai nemwana Po Chumbiri naiye mwana wangu Godwee ari kuchikoro ndinodzokorodza kukwazisa zvakare. Ndinoti aiwa ndiri mupenyu baba wenyu hemudoni. Saka mataura vanhu vakawanda chaizvo pa vanhu vese ava hapana munhu akambotata auya kumbozokuonai mukati menzvimbo ino? Hapana atauya kundoona mukati menzvimbo ino. Mwana wangu ari kusouthi ndiye akambokwanisawo kutumira mari kuna PP upa guru apa wandakaanda pa phone number ndichida kugrindirwa bhero ndiye akauya kutumira mari akanditengera kurusari. Mwana wangu iye ari kusouthi akatotumira mari. Ungaita uri zuwero kuti vakange vazvinzwa here kana kuti pamwe kusatoziva? Ah, iyo vese vanotozviziva kubva ndichitosungwa ndakatofonesa kuna ana Sekuru vanoita zvokufona veri yapo panapo ndikatovapa nhamba dzavo vakavafonera vanotozviziva kuti baba wedu ari kujeri. Vakafonerwa minduro yavo yange yakamira sei? Minduro yandakanzwa ndiyo yakabva kumukadzi wangu yeJudith Makwanya anoti akanga atopa mwana nekuti mudzimai wandakaita vana naye nemhuri iyi takatorambana ndandaa nemumwe mudzimai wandanda akuda kutora kuti ndichengete naye nemhuri. Saka mwana akapiwa wacho haana kukwanisa kuuya mari iyoyo. Saka mudzimai wangu Judith Makwanya ndiye aifanira kunge akatouya dai akauya ega. Saka mwana uyu anenge akangoshandisawo mari yacho akasazouya. Ndo mhinduro yakapuwa Sekuru akafona Sekuru arifeya. Munozonge mafona futi kune munzwa kuti zvakamira sei? Pavakazovapindura Sekuru arifeya madzimai vakazopedzisira vachitaura kuti aiwa chiregai nditsvage mari ndichikwanisa kutouya inini ndiri inini ndega. Ndandichikatomirirawo mhinduro kumwana iye kuti kana adzoka ondiudzawo kuti baba vakadii ndosaendawo kunovaona. Saka ndaakutsvaga mari ndikwanise kuuya ndichivaona ndega. Ndosi mhinduro yavakapuwa Sekuru arifeya. Ndizvo Sekuru. Ribatsiro ramungadoo kune vanhu vari kunzwa uku vari kuteerera vachitaura vachinzwawo nharurirwa yenyu yamuri kutaura ndeupi? Inini ndingadoo rubatsiro rwokuti dai vachikwanisa vaigona kunditengerawo shipu vachinditengerawo shuga mafuta ekuzora Colgate. Pari zvinezvi ndakanyanyoomerwa kana hembe vainditengerawo bhurugwa rinoendana nereprise nesheti ndiowanawo zvokupfeka semunhu akura ndikwanise kutaridzikawo pamberi paana Sekuru. Ndizvo Sekuru. Pane zvimwewo zvamungade kutaura uri kune vanhu vakateerera Sekuru zvimwewo zvainwewo zviri pamwoyo wenyu? Ndingangodwa kukwazisa vamwe makomredzi vandakashanda navo mazuva atakaenda kuhondo. Ndinokwazisa comrade Godfrey Muguti rekuhondo ainzi comrade Magna. Ndozokwazisa comrade Mabhunu Muchapera. Ndozokwazisa comrade Chinoda Kufa ari pamazuva. Ndozokwazisa comrade Bazuka. Ndozopedzisira chikwazisa comrade takaenda kuhondo. Ndingangokwazisa pari zvino. Ndizvo Sekuru. Maita basa. Tinotenda nekuuya muri pachirongwa chedu cheSly Media TV. Madini dzokorore. Tinotenda nekunge muri pachirongwa chino cheSly Media TV. Ndinotenda hangu asi ndaida kuti vanozondinzwawo nevashandionawo pakubuda panevhenyu. Inini makore angu ekuberekwa ndine 72 years. Ndakazvarwa mugore ra1956. Saka ndo zvandaichida kuti varege kuziva kuti Sekuru ava vanga vakura zvakadii. Saka ndaida kuti vasiyewe mhuri yeZimbabwe. Ndinoda kukwazisa Sekuru vangu Langton Disa nemudzimai wavo Tebeth Mawiri
ndinovakwaisa ndoti makadii Sekuru naambuya aiwa ini ndakasimba ndozvokukwazisa zvakare mwana wangu anonzi Albert Chaputsira ndozvokukwazisa mwana wangu Charles Chaputsira ndozvokukwazisa zvakare wandinoita Sekuru anzvadzi amai vangu kwanyandoro anonzi baba Sainet na Sekuru Kangoro nemadzimai yavo ndinoti makadii zvenyu nemhuri dzese ikoko aiwa inini ndiri mupenyu zvangu kana muchikwarisawo yai mundione ndinozokwazisawo zvakare dzimwe shamwari dzangu ndine mukadzi wangu Judith Makwanya ndinomukwazisawo zvikuru nchidzokorora zvakare ndine muzukuru wangu Wenzi Musereka ndinoti muzukuru wakadii ndinotenda chaizvo ndinogona kuzoonana kana kumari vashida nenyasha ndazobudawo. Sekuru, ndida kuziva kuti Judith Makwanya uyu ndi Judith Makwanya anoverenga nawo here kana kuti ndeumwewo? Si Judith Makwanya wekuverenga nawo, kufanana kwemasainemu. Handizvo Sekuru, maita basa ipapo mungatigadzirisira. Aiwa, tatienda maita basa zvenyu. Handizvo Sekuru, hamuna zvimwe zvamungada kuvazivisa futi? Aiwa, ndatenda hangu ndizvozvo. Handizvo Sekuru, maita basa zvisingaiti. Ndatendawo. Vakachira kwamatiita muramba muchiuyawo kana dai ndikabudawo vakachirayo vanenge varipo tinozvikurudzirawo kuti munhu akwanisewo kuzorarama achiziva upenyu. Ndizvo Sekuru maita basa. Besides mamazi.